Kuti song yandinoti karira ndinonzwa moyo wangu kana kuti ropa rangu kumhanya apa stage pepe Charakupa. Song iye inondiita zvakanaka, inondinzwisa manyukunyuku chaizvo. Charakupa namadhau ngakuti masong iye ari mairi anondiita. Saka takaita show, mashows akandinakidza ndingangoti aya mashows aya hey. Muno muchitungwiza paAquatic Complex toenda paTanza Center ndiri kutaura nezvemunharaunda medu mandogara, koita kuBet Bridge, imwe nzvimbo yekuti hey tega kana tiripo tinonyatsonzwa kuti pane show imwe yatakaita ndakati apa ndizvo chaizvo. Toenda kuBulawayo, ndingangoti nzvimbo idzodzo ndo nzvimbo dzandoti hey mashows ataita ikoko paripo anyazwa kuti apa hai handikwanisi kunyazozvitaura asi moyo wangu unoyatsonzwa kuti yei ndingangoti show imwe isina kundiitira zvakanaka kuti zvakandiremera kuti chiiko chaitika Saturn abva nekupi. Ishow yekuGlenora panguva yekuti vanhu vanga vakuuya zvokuti taizati ndopika wedu vanhu kwakuitawo misindo wakaita vondomora jurawo yese ikadonha kusvikira show vanhu vangopinda panga panguva kana paground vanhu vangozara kupinda magitari. Show iyoyo ndo show yakandirwadza mukurarama kwangu because tenge tichitiro tiri kuda kuti zvinhu zviite mafans edu ava anoona zvinhu zvavo pasina bongosoro, asi pakauya vanhu vakangoitawo misindo zvakandirwadza zvikuru izvozvo. Ndingangoti Zimbabwe yese inoyi taibvongodza border to border, hakuna kwatisina kuenda, hakuna kwatisina kuridzira magitari. Ndichibuda muno muZimbabwe ndoenda kuZambia takaendako tikaridzako, Botswana takaenda tikaridzako, South Africa tagara tinoendako futi takaenda tikaridzako, Mozambique takaenda tikaridzako, Malawi takaenda tikaridzako. Tichibva muno muAfrica toenda kunze kwenyika kuchandoko takanodza kuUK, tikaenda kuIreland